chapter number 22 of the book of Genesis, praying according to the will of God. First John chapter number 5, verses number 13, 14 to 15. Genesis chapter number 22, verses number 11, going downwards, and then First John chapter number 5, verses number 13 and 14. You can also write Revelation chapter number 5, verse 8. Chapter number 8, chapter number 5, verse 8. And then you write Revelation chapter number 8, verse 4 and 13. For study's sake, you can also write Exodus chapter number 30, verse 1 to 11. But I'll be giving you these scriptures as we cruise with the teaching, praying according to the will of God. Hallelujah. The Bible says in verse number 11 of the book of Genesis, chapter number 22, it says, "And the angel of the Lord called unto him out of the heaven and said, Abraham, Abraham. And he said, Here I am. And he said, Lay not thy hand upon the lad or upon the boy, neither do thy anything unto him. For now I know that thou fearest God, seeing that thou hast not withheld thy son." Hauna kundinyima mwana wako. Now ndakuzviziva kuti unondida uyezve unonditya. "Thine only son from me." And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him a ram caught in the thicket by his horns. And Abraham went and took the ram and offered him up for a burnt offering in the instead of his son. And Abraham called the name of that place Jehovah. What? Jehovah Jireh. As it is said to this day, in the mount of the Lord it shall be seen. And the angel of the Lord called unto Abraham out of the heaven for the second time, and said, "By myself have I sworn, said the Lord, for because thou hast done this thing, and hast not withheld thy son." Hauna kundinyima mwana wako nekuda kwekuti waita izvozvo izvi, "Thy only son, that in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thee, thy seed, as the stars of the heaven, and as the sand which is upon the earth shore. And thy seed shall possess the gates of their enemies." Oh, clap hands for the reading of the word. "Thy seed shall possess the gates of their enemies." I want somebody to read for us first, Mr. Mashara, First John chapter number 5, verse 13 and 14. Are you there? I think he's in the finance team. Somebody, you can read First John chapter number 5, verse 13 and 14, so that you will not say these are the words of the prophet. Anyone who is a good reader? Yes, you can read. First John chapter 5, verse 13. "These things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may believe on the name of the Son of God. And this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he heareth us."
Read again verse 14. He heareth us. And if we know that he hear us, whatsoever we ask, we know that we have the petitions that we desired of him. Praying according to, thank you, Rosemary. Praying according to God's will. Church of God, many people have prayed. Many people have fasted according to their will. And at the end of the day, they didn't get results. The God that we serve, Church of God, is a God that answers prayer. He said, call unto me and I'll answer thee, and I will show you mighty things that you knowest not. He said, knock and the doors shall be open. He said, ask and it shall be given unto you. He said, seek and you shall find. This is the confidence that we have, church, that if our children ask for bread, we will not give them a stone. If our children ask for an egg, we will not give them a scorpion. If our children ask for fish, we will not give them a serpent. Then the Bible says, if you who are evil know how to give good gifts unto your children, what more the Father who is in heaven, will he not give you what you ask him? So the God that we serve, he wants to give us everything that we ask in the name of his Son, in his will. Thank you, Lord. I thank God that you came, people of God. God is speaking to me. My God. Hallelujah. Manto Sante Bahaya. Wash. So, the papi patakarasika sema Kristu. Pekuti tiri kuenda kumakomo tichidzoka tiri empty handed, denga risina kupindura. Depapi patakarasika sema Kristu. Patinoti tokwire makomo ndomudana. Takakwira makomo ne anoyera. But koregedza kuita results. Isu tichinamata Mwari anounza ma results. Mwari wezvinobatika. Pane pakarasika kereke, pane pakarasika church. Ipapo ndo pandatumaona Mwari kuzovhundunyura. Ipapo ndo pandatumaona Mwari kuzo align back the church to the will of the Father. Can we do a Bible start? Here is a first family, Adam and Eve, and they had children. Most probably these children were twins, because the Bible says, and Adam knew his wife, and he bore a son, and he called his name Abel. And he bore a son and called his name Cain. The Bible didn't say and he knew his wife again. But when it came to Seth, it said Adam knew his wife again and he bare a son, Seth, which means probably Cain and Abel were twins. Now, Cain and Abel, they are appearing in the book of Genesis chapter number 4. They are appearing worshiping God. And as they are worshiping God with altar. So who has educated Cain and Abel that when you are worshiping God, you don't come empty-handed?
I believe the father passed on the message and the information to the children that when you are worshiping the God that has created us, you worship him through altars. And who taught Adam and Eve that when you are worshiping God, you worship him with substance? He was taught by God himself. Because when God met with Adam and Eve, God himself sacrificed a lamb. Because ivo vanga vakapfeka mashizha, Mwari akaita sacrifice, Mwari akaisa altar kuti love is not love until you give it away. So love is reciprocal. If I give you this, I'm also expecting tomorrow you're going to give me back. So God gave him a lamb, expecting that he's going to put something on the altar as well. So Cain and Abel, they are taught the correct way of worshiping God, that you don't come empty-handed. Deuteronomy chapter number 16 verse 16. What does it say? This is a big command. Can you get a chair there? Can you get a chair and read scriptures? Deuteronomy chapter number 16 verse 16. Anyone who has got it, what does it say? Thou shalt not come into the house of the Lord empty-handed. Thou shalt not come in the presence of God with nothing. It's not an offering message. It's not a fundraising message. It's a message that is going to take us back to the will of God. What does it say? 3 times in the year shall all thy males appear before the Lord thy God in the place which he shall choose, in the feast of unleavened bread, and in the feast of weeks, and in the feast of tabernacles, and they shall not appear before the Lord empty. Never. God is making a declaration. Never pray without nothing on the altar. Don't pray. He is making an emphasis. Don't appear in the presence of God empty-handed. I'm going to be very fast. We are going back to the will of God. This is the confidence that we have, that anything that we ask in his will, it shall be given unto us. Why is it we are praying and we are asking in the name of Jesus, but there's nothing that is being delivered? The church was well educated to ask in the name of Jesus, but nobody has taught us to ask in the name of Jesus in the will of God. But in the name of Jesus, but the will of God. In the name of Jesus, I bind and loose. In the name of Jesus, I want this. Okay, we thank God that you have mentioned the name of Jesus. But are you in the will of God? And then the Bible says, you don't have a car today. God is saying you are not praying. He's saying you are praying, but you are praying amiss. You don't have a house today. He's accepting that, of course you are praying, but I'm not answering because you are praying amiss. You are not praying in my will. He's acknowledging. He's not saying this church, this generation is a prayerless generation. No. He's saying you guys, you pray much, but you are missing something. Kana kune generation inonamata, I generation ino
kana kune generation inotsanya igeneration ino. But titarisa results. What is it that we are amiss? Chicha tiri kumisa the will of God, the perfect will of God. This is what we are here to excavate now. Amen and amen. From the first family, we get unto Noah. We get unto Noah. We get unto Noah. And we see Noah soon after the floods. Chapter number 9 of the book of Genesis. Noah this puzzles my mind. Noah anotora muka oisa pa altar o sacrifice kuna Mwari pa altar. Iye Mwari anga atora muka tutu pa muka idzodzo dzashota dzasara dziri dzishoma. Mwari anoti ipapo ndo pandinoda kuti utore pane pasara pashoma ipapo uise pa altar, because kana wasangana neni, you must bring something on the altar. Fire. Amen. That's my shoma. As nabasa mtmayonga non support. Fire. Fire. Yeah. And after the altar, God spoke. He said, I'm putting a rainbow as a token of a covenant that I will not destroy humanity by rains again. Yesterday, there were floods that happened in Chimanimani. And God said, I will not destroy humanity again by the floods. So whose floods destroyed people in Chimanimani? It's the devil. But guess what? When God destroyed Sodom and Gomorrah with fire, Lot didn't put anything on the altar. And God didn't speak anything. Lot akati parira. Dai Lot akaisa altar, something on the altar. Dai Mwari vakati, I will not destroy humanity by fire again. Now hell is waiting for many people because Lot didn't put anything on the altar. Hey, God didn't vow anything. God didn't speak. What does this necessarily mean? It means when you put something on the altar, God will not remain silent. God was telling me, saying, Sonny, whosoever is planting an altar from overseas and from around the world for these 10 chairs, I want you to video call them and prophesy into the life. And I said, God, what will I say to them? And then the Lord has said, I will not remain silent. Am I helping the church? Nasi urukuzo receive your sporo and your train, not ungo receive a train pasna sporo. Amen and amen. God spoke. God came to Noah and he spoke because there was something that was erected. There was an altar. From Noah, let's fast forward to Abraham's family. Abraham is being called by God in Genesis chapter number 12. Abraham's father was called Terah. And Terah was an idol worshipper. But when Abraham was called, God said, go to a land that I will show you. Through faith, God left, he left everybody behind. And he went with his nephew Lot. And God spoke a blessing.
He didn't walk much with God. This is chapter number 12. And God blesses Abraham. Chapter number 13. Abraham is separating himself from Lot. Chapter number 14. Abraham is giving Melchizedek the 10% of all. Who has taught Abraham that when you have an encounter with God, you give something? Ivo baba vake vainamata zvitombi. Saka it means kune zvimwe zvakaeducatwa Abraham na Adam na Noah zvisina kunyorwa na Moses mubhuku. Saka takuzviona nema actions avaiita kuti pane zvimwe zvakataurwa naMwari kuti this is the formula that I want you to worship me. Tirikuzoona nema actions kuti pane zvavakadzidziswa. Iwe chapter number 12 arikudaniwa naMwari ari kubva straight kuna Muhammad ari kubva pachapter number 14 akutongoti achisakana nedenga. Paringosakana nedenga ari kutozvinzwa mai ari kuti denga rifanirwe kuenda rakadaro. There is nothing that the heavens will release until the earth releases something. There is nothing that will come from the heaven unless something comes from you. Now I'm on fire. Watch this. Watch this. Chapter number 14. He's giving tithe of all. Tengeza ma free seat tithe. Tengeza ma buns tithe. Ku salary tithe. Kurorwa kwemwana tithe. Ndiomberere maoko mani. Indawo dawa religious. Fire! Watch this. Chapter number 14. Chapter number 15. Abraham akusangana na Mwari zvekare. Akugadzira altar. Ndobva aisa mombe pa altar. Naiwe Abraham sei uringoti pese paurusangana na Mwari unoisa altar. Ndo manamatirwo avanoitwa Mwari. Chapter number 15. Ndobva kukauya anonzi mavouchers. Mavouchers haasida kuuya kuzoruma Abraham. Arikuda kuruma chaiswa na Abraham pa altar. Arikuda kudisturb relationship ya Abraham. Chechi yamazuva ano yakadyirwa altar nemavouchers. Glory! The Bible says when Abraham saw the vouchers on his altar, the place where divinity meets humanity. Altar is a place where divinity meets humanity. Now Abraham is saying that divinity is supposed to come here. Angels must come flying to my altar. But there is something that has come and it's flying also like angels. But he descended and he said, this is not Gabriel. This is not Michael. This is not the angel of worship. These are the vouchers. You need to descend. Because internet has anima vouchers. They preach things that hinders you from creating an altar. Sicknesses are over Wabai. Amen. Watch this. Watch this. There was somebody who was testifying in the group. I had prophet, ever since you prophesied to me, prayed for me, ndakatanga kuita mari ndikaita $300,000.
But the problem is which mandiri pese pandoita financial breakthrough. Ndinorwara kuva bedridden. Chirwere chinogona kuuya sehwavai kuzodisturba kuti usa enjoy what the Lord has given you. I mean, I'm saying I want to go back to worship God in His will. I mean, I say that. Chapter number 14 is giving the 10% of it. Chapter number 15 is creating an altar. Chapter number 16, chapter number 17, we see Abraham creating another altar. Chapter number 18, we see Abraham has an encounter with God again. And there were 3 men that came. And when he saw them, he said, "My Lord." And Abraham didn't say, "My lords." He said, "My Lord." Mind you, the Bible says Abraham was a prophet. So Abraham discerned that these are not just angels, but this is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And the Bible says he invited them unto his house. Asati ataura zvakawanda akati, "Genga chimbomirai panapa, ndakuenda kudanga." Pese panongoita presence danga ngarishote. Pese panongoita presence ngapa hafuke ku bank account, ngapa hafuke ku eco cash, danga ngarishote. Ay. Abraham ati, "Izwa. These guys, they are rendacious." This is big word. Their destiny, the place of appointment was not the house of Abraham. They descended from heavens because they wanted to go and destroy Sodom and Gomorrah. So in other words, they were in a hurry. But Abraham bakango mention akuti ndoda kukubikira something. Vakagara basi. Ndobvaenda kanouraya ifete calf. Wahlinza. Took our ndobva abvisa matumbu ndobva asuka. Ndobva aendesa imwe akaisa pabrai. Umwe akaita chisa nyama. Ndobva aenda akanobheka. Vakangomirira ivo vachifanirwa kumhanya kuSodoma neGomorrah. Mwana wamai, your altar can detain the heavens. The altar can detain the heavens. The altar can detain the programs of heavens. Denga richida kunoita zvimwe rikadarika pauri rikanzwa kunhuhwirira kwealtar. Anoyogara so. Ko tinomhanyirei kumba kwaLoti kwasinganopiwi chinhu. Tinomhanyirei kumba kwaSister Crescencia kwatisingapiwi chinhu. Amen. Denga rakauya rikagara mumba maAbraham. Kana Mwari, the Father, the Son, and the Holy Spirit vanga vari mumba kwaAbraham. Uko vanga vasiko. They didn't get what I'm saying here. They didn't get. Ndati kana vakanga vari kumba kwaAbraham. Chinja kwekugara. Uko kudenga kwanga kusina. Michael wrote, achiripota so kuti kune madhimoni ari kunetsa so. Vaona Mwari baba vako. Konzi varipi? Kumba kwaAbraham. Vakamirirei? Altar sacrifice. Amen. Watch this. Ukanzwa uchirwadzi wandichirova kudai so. Pane kadhimoni kari kumanifesta kepoverty karotorova pasi as we speak. Kune mweya wekushaya wakutobva ipapapa. Ndiri kuzvinzwa. It's a very stubborn spirit. Watch this. Next year by this time, according to the time of life, you shall be driving your Fortuner. I mean, you shall be holding your Isaac.
Next year, by this time, according to the time of life, you shall be having a stand in Parklands. I mean, Isaac is coming here. Next year, by this time, royal priesthood, we shall be at White Seat State. I mean, and Isaac is coming. Hey! Watch this. Can't decide. Rao read 3. Of course, varume. Nyaya kusodoma negomora. Yanga ichida tese tiri 3. But zvaitwa nemurume weAbraham azvichaite kuti tisiye pasina mumwe wedu pamba. Saka umwe wedu ngaasare pamba paAbraham. Kumba kwa Lot kwakasvika varume vari 2. Saka umwe wacho asara kupi? Asara akarinda altar. Your altar can bring the presence of God here. Admin ndokumbura mundifunza. Ndikuvunza. Nai. Ndekupi kwatinonyanyisa kugara kuchechi nekumba. Kumba. Zvinoreva kuti nguva yekunamata yakawanda tinayo kumba kudarika kuchechi. But say tichiuya kumba, tichigara kumba nemadhimoni edu, nezvirwere zvedu, nemaproblems edu, ozouya ozomanifestira kuchechi. Chiri kuchechi chisiko kumba. Chiri kuchechi chisiko kumba. Say madhimoni acho achizochema kana tiri kuchechi. Kuchechi kune altar. Karezve nyupazo. Chimboomberera maoko maoko. Saka kana ndakangwara ndobva ndatora ichocho chiri kuchechi ndochiunza kumba. Saka madhimoni yo haachagare futi mumba imomo. Chapter number 19. Chinzwa, chapter number 18. Abraham ndobva atanga kudiscussa nevarume. Come again. Kanzi, nai denga. Because if we pray according to his will, anything that we ask, it shall be given unto us. So I have done the will of God. You know, I have done the will of God. Saka varume, kwa murikuenda uno destroy yoko. Mukawana kune varume 50 vari righteous. Inini ndinoda kuti musa destroy vanhu vese. Nekuda kwevanhu 50 vanenge vari righteous variko. Munoti kudii varume mimi? Ndobva vatarisa Abraham. Ndobva vatarisa Sodoma and Gomorrah. Ndobva vatarisa altar. Vakati we will not destroy Sodom. The whole Sodom of Gomorrah, we will not destroy it for the sake of 50. Ko mukawana 40 kwanza timbo. Kwanza 30 votarisa altar. Votarisa Sodom. Votarisa Abraham. Votarisa the will of God. Vakati 40 ati destroy Sodom yes. That mara havasi kuzodestroy a business kakoresi. Your altar will spare the entire clan. My God. Shirubadike irishishi. Chimbosheka ari pasaidi pako chimbomusheka. Oti nhasi isuva rako. Chinzwa, kwanzi komukawana kune vanhu 20. Kwanzi we will not destroy Sodom and Gomorrah. Kwanzi kana mukawana kune vanhu 10. Prayer yese iri kuitwa una Abraham. Iri kuansiwa because of the will. Kana mukawana kune vanhu 10. Kwanzi 10 ati destroy Sodom and Gomorrah. Pakango mention at 10 varume vakabva vadisappear.
Because the heavens cannot speak anything that is less than a tithe. Saka paakangomenshena 10 vakabva zva takwana patithe. Abrahama akazointercede kuenda pa9, outa yake ichamutaurira futi tozoda kumupindura. Isusu manje tisinga take anything less than 10. Havasi kuzodzika pa9 chairs. Hey! Shinzo. Chapter number 18. Chapter number 19, Sodom is being destroyed. Chapter number 22. Chapter number 22. Ndopataverenga. Kukanzi na Mwari. Mwari vapa manje Abraham. Mwana wa anoda. I mean mota ya anoda. Yeah. Mwana wa anodisisa. And the Bible says, deaconess, and God tested Abraham. Hakuna mwana anoenda kuchikoro ongonosvika nekupiwa test. Ukaona munhu achipiwa test, zvikuratidza kuti ane syllabus yaanga ambodzidziswa. Ndikubatika ingori one course pasi rose raunopiwa certificate usati waita chidzidzo chacho, inonzi marriage. Marriage on the first day ndopa unopiwa certificate usati waziva nezvemo. Fire! Nonozoona wamo. Amen and amen. Watch. And the Bible says, and God tested Abraham, which means God had educated Abraham. He had walked with him and taught him, this is the way that I want myself to be worshipped by you. Amen. And Abraham took his son. Chinondirwadza ndechekuti shoko raMwari roti his only son. Abraham wanga ari mwana wake wega here. Handiti kwanga kuna Ishmael. Inzwa, Ishmael was a manufactured son. And Isaac was a manifested son. Ishmael, it was Abraham's mistake. It was Abraham's crafting. It was not the will of God. Zvinogoneka kama mwana wamai kuti unogona kuita face powder, wopfeka zvimini, wotopinda marriage wana mai, manufactured marriage. There is a difference between a manifested marriage and a manufactured marriage. There is a difference between a manufactured miracle and a manifested miracle. Nowadays, pastors, they manufacture miracles. Yet God wants miracles to be manifested. Today I see the glory of God manifesting. I see your Isaac manifesting. Mwari vanoti, I want the manifested miracle, not the manufactured. Unozera kuti dai Mwari vakatikumbira Ishmael, dai Abraham akaenda achimhanya. Sezvaunoita iwe. Mwari akukumbira chaunodisisa. Foni yaunodisisa Mwari akakuti indisa paout. Unotanga kunegotiate na Mwari. Amen. Zvinogoneka here kuti unosiya mukadzi waunoda kumba uchienda kugomo kunonamata? Zvinogoneka here kuti unogona kusiya murume waunoda nebasa raunoda kutora off yekungoenda kunonamata?
Let me tell you something. Where your heart is. Why pay this? Amen. Let me put it this way. Where your wealth is, that's where your heart is. Where your wealth, where your monies are, that's where your heart is. So Mariba not demand it. He is a jealous God. He doesn't want anything to take his place. So if money is taking your so Abraham this is beautiful. This is number one. This worship that you are giving to this son is supposed to be given unto me. So I want this son. Ichocho cha unopraise zvakanyanya, ichocho cha unoda zvakanyanya ndo chiri kudiwa naMwari paaltar. Kwanzi ye mwana wa unoda. Uya naye. Uya sani. I love you, I will not sacrifice you. But he will need. I'll show you one of the mountain of Moriah. Where you go, let's go. Come son. Vesava vanga vari madongi. Amen. Vesa vanga vari madongi. Takati pane 3 levels the transport mazuva yaya. Madongi yanga iri pa level yemafanikago nema Honda Fit. Mahosi yanga iri pa level yema GT6 X6 and all. Then pampane level imwe yekupesera inonzi mangamera yakaita semabhukati mafararo nemalambogini, right? Saka varume ava vanga vari pa level yema Honda Fit, vanga nemadongi vandobva vaenda naIsaac. Varume vari kutevera kwanzi baba huni tinadzo bakatwa tinaro pane hwani chinhu chashota Mwari. Why is this young man asking about these things? Which means this young man has been educated that when you are worshiping God, you worship God with a lamp. Baba pane chamakandidzidzisa chatisina kutakura nhasi. Baba mati tiri kuenda kupresence dzaMwari, but mumanotsi angu makanditaurira kana tichienda kupresence dzaMwari tinoenda nehwayana. Baba tine chimwe chatisina kutakura. Huni tinadzo, bakatwa tinaro, ko hwayana yechibayiro. Chinzwa Abraham. God shall provide himself a lamb. Chiporofita. Ndinomuziva Mwari uyu. Haangandikumbiri mwana asina kana imwe hwayana yakabatwa in the thicket. Ndinomuziva uyu Mwari. Havangandikumbire mota vasina imwe GD iri kuuya kumberi. Ndinovaziva Mwari. Havangandikumbire chavasingakwanise kuprovide. So he's saying God is going to provide himself a lamb. Watch. Ande kugoma. But dimension iri ndo rakazara church nhasi. Kwanzi you guys on the foot of the mountain, tarry ye here as we go yonder to worship. Ndo pari kuroverwa chechi papa. Abraham ari kuenda kugomo kunogadzira altar sacrifice nekunamata Mwari. Ava vari kutobvuma kusara on the mountain foot. Ndo pari kusarira church yagore rino yakasara pa mountain foot, vamwe vachienda yonder to worship. Ndo pari kusarira church papa. Tiri kusara tiri pasi pegomo. Ndo saka minana isingaonekwe machechi nhasi. Izvo zvimatestimony anga achitaurwa nevamwe. Umwe munhu ari kutofunga kuti but Mwari angazviita izvozvo. Shamwari, hatisati tatanga mwana wamai, hatisati tatanga. Kune rimwe level rekuti vanhu vachatitaurira mazita andisina basa. Tinotenda kuna Mwari weminana.
From today ndaramba kusara pasi pegoma vamwe vachikwira kumusoro. Ndati gore rino ndinoramba kusara pasi pegoma vamwe vachikwira kumusoro. Ikoko kumusoro kunosanganwa naMwari, neniwo ndinoda kuendako. Ndinoda kuona zvinoitwa naMwari. Just imagine. Just imagine. Just imagine. Just imagine. Tatomboenda tese. Akudzoka. Boya woti tasangana naye. Zita rakanonzi Jehovah Jireh. Makuudziwa ya second hand information, yet you had an opportunity yekuva ne first hand information. Iyo ndairamba iyo yekudzwa second hand. Ndichibva panapa ngandisangane naMwari. Iye Jehovah Jireh wacho Jireh. Ngambozviite Jireh ngati neupenyu hwake. Am I preaching to somebody here? I see demons of poverty running away. I see demons of poverty putting their tail on their feet, running away. Chinzwa, ndovaisa mukomana. Yakasonyupa out. And God spoke again. Azviite kuti uise sacrifice pa altar oramba akanyarara. And God spoke again and say, Abraham, now I know that you surely love me and you fear me. Abraham, une chitsotsi chawaita iwe. Izvi zvawaita izvi ndakazvigadzirira kuchiitira nyika. Ndakagadzirira mwanakomana wangu wandinoda. Saka nandichimbokutesta Abrahama kuti ungagona here zvandinoita ini. Pamberi apa ndoda kupa nyika mwanakomana wangu wandinodisa. Abrahama wandikopera Abrahama. Watora mwana wako ukamusengedza huni. Sezvandakafunga inini kuti Jesu ndiye achatakura muchinjikwa. Akananga kuatari. Now I know Abraham. Hey. Do you know that we are not allowed to test God, but we are allowed to test God? No. We are, the Bible says you shall not put God on test. But the Bible says, test me and see that I am good. T-A-S-T-E. Test. Ndiravire. God doesn't allow us, He doesn't allow us to test Him, but He allows us to test Him. Hey. So if He tests you and find out that you love Him, He will reveal His goodness to you, that you will test Him. Oh my God. Say, this is my word. Now I know, Abraham, that you love me. Chinzwa. Chinzwa. Wanzwa zvavazotaura Mwari apa. Kukanzi. In multiplying, I shall multiply you. In blessing, I shall bless you. And there's another thing, the third thing that I'm doing to you, Abraham. I'm propelling you. I am giving you the tenacity that you shall possess the gates of your enemies. I declare and decree after today, you shall possess the gates of your enemies. You shall determine the opening and the closing of the gates of your enemies. In multiplication, God shall multiply thee. In increase, God shall increase you. In blessing, God shall bless you. Shout, I receive 3 times. Torah is in change. Hallelujah. This is the family of Abraham. Shout fire. Shout fire. Watch this.
Here is Samson. Actually, the parents of Samson. Nasichimbomira zvako nyange ndikasakuprofita ndokuprofita kundariko kwezvo. Ndobva kwauya ngirozi, ndobva yauya kuna Kamu. Ndobva yauya kuna Manoah's wife. Indoshayiwa kuti sei ngirozi dzichifarira kuvhizitira vakadzi dzisingavhizitiri varume. Amenik. Number one, vakadzi vanorepresenta the church. Ngirozi dzinovhizitira church. Ndova vakadzi muchaita mwana. Mwana uyu achazadzwa nesimba raMwari ari mudumbu maamai vake. And he shall not be an ordinary child. Mwana iye hapana razor blade ichaenda mumusoro make. Mwana iye haamwi wine uyezve haabati chakafa. Mama ndobva vaenda kuna date. Kanzi date ndasangana nengirozi nasi. Kukanzi waiita sei ngirozi? Kwai ngirozi yandiudza zvakati. Kukanzi nababa. Baba vari kuziva kuti panosanganikwa naMwari haufanirwe kusiya pasina altar. Ndobva vabatana maoko vakati, Mwari, kana matuma mutumwa wenyu ngaadzoke zvekare atidzidzise kuti tichachengeta sei mwana uyu. But pane mamwe mashoko asina kutaurwa nababa muprayer. Ndekuti mama vasangana naye, but vakamusiya akaenda asina kudya chimwe chinhu chinobva patiri. Ndobva ngirozi ikaapia. For the second time ngirozi iri kuapia kuna mama futi. Ngirozi iri kuziva zviri mupfungwa dzadhete. Kwanzi chimbomirai panapa. Mama ndobva vamhanya kuna dhete. Kwanzi auya murume uya uyu. Kwanzi nababa, kana muri ngirozi yaMwari mirai panapa. Ndobva vanogadzira sacrifice. Ndobva vadzoka nayo. Isusu takarasika papi? Sei tiri kusangana naMwari every time, but hapana chatiri kuvaitira chine significance. Ndepapi patakarasika? Why have we left the ways and the will of God? Samson auya. The spirit of might was upon his life. But chii chakaita kuti Samson agozofitwa na Delilah. Muupenyu wa Samson hwese hapana patakanzwa kuti akagadzira sacrifice. He was a mighty man. He was filled with the Holy Ghost from the womb, but he has never erected an altar. Fast forward. Here comes Gideon. Akavanda inonzi mukave. A cave idombo rine gap. Ndiperekedzei kudombo rakakwirira kundidarika. Dombo rakare kare rinova Jesu Kristu. So Gideon akavanda muna Kristu. Ari muchisviniro chewaini. Ari munzvimbo inosviniwa waini. Wine ichirepresenta ropa raJesu. Achipura wheat. Wheat ichirepresenta the body. Ichirepresenta it gives us flour. Flour that gives us the bread, and the bread is Jesus Christ. How are you, mighty man of Elah? I'm a mighty man. Are you hearing me, church? Chibondiba of fire, you know, power Satan. Watch. This is an instruction, man. But in Shandisa manji. But and Shandisi was na altar. I'm saying this.
Amen. Watch. Ndobva kwanzi. Enda mudanga radhedhi wako. Wouraya bhuru rababa vako. Woisa paaltar. Apa Mwari vari kudhimana. Mwana wamai, bhuru unoziva inkunzi? Bhuru ndo rinodhitermaina kubhridwa kunoita mombe pamusha kuti dzichawanda sei. Kana bhuru risipo munogona kungobhridhirwa zvimunjanja zvekwana maitopia. Iroro racho rakatembwa nadhedhi vako, bhuru remusha iroro. Enda unouraya iroro wondiisira paaltar. Mwari vari kupa instruction. Sei isusu tiri kunamata Mwari tisina chinhu paatari. Shout fire! Amen. Kukanzina Gideon kana muri kuti pechitu anobva kana muri mutumwa waMwari mirai pano. Ndobva dzainazana kubheka makeke nechichidzika uyu. Ngirozi ndobva rati isa padombo apo. Gideon, wakazvidzidziswa nani kuti ukasangana nemutumwa unobheka? Amen. Hande kuna Elijah. We want to go very fast. Elijah ndovati. Hande kugomo maprofita abari. Hande kugomo. Mwari anoburutsa moto. Ndiye Mwari. Mwari watinoziva ndewekuti ukangoisa sacrifice chete paaltar anoburutsa moto. Simba rehove riri mumvura. Simba remukristu riri mukunamata. Elijah akavatora akaenda naye kunzvimbo kwaanosvera, kunzvimbo kwaane advantage. An eagle ikabata nyoka inotiza nayo yoenda nayo kunzvimbo kwainosvera, inoenda nayo kumaraini kwayo. Iwewe hauna nzvimbo yekunamata, ukasangana nesituation unoenda ipi nayo. Ndosaka uchipedzisira uchienda kun'anga because you don't have an altar. Hauna paunosangana naMwari, hauvazive. Fire! Fire! Chinzwa, ndidzidzisewo. Sei Elijah achiti otora bhuru oti imimi tichakupai bhuru renyu, ini motipa bhuru redu. Mwari achapindura nemoto, ndiye Mwari. Sei asina kungogadzira, asina kungoenda kune nzvimbo akati varume ngatiitei zvezvifight. Iri zamu ramai vako, iri zamu radhedhi venyu, ngatiitei zvifight. Achakundwa wrestling oitwa RKO. Amen. Aziva kuti Mwari waIsraeri akangoona altar anopindura. Saka we are calling the same God of Elijah, and there is no result that is happening in our life because there is nothing on our altar. Funzari paside pakoti pa altar yako pane chii? Dololo zero. Kalazo zero. Fire! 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 Fast forward. I'm about to close. Watch. The book of Joel, chapter number 2. It says, return unto me in prayer and in fasting, says the Lord. Malachi chapter number 3. It says, return unto me in tithes and in offering. Which means paita gap revanhu rakamira kuita zvealtar. God is saying, come back unto my will and unto my ways. This is the way that I want myself to be prayed. Ndakwenda deeper now. Ndakwenda deep as I close.
kwandiri kuenda uko kunonzwisiswa nevashoma. Watch this. Vazhinji vanofunga kuti zvemaoltar ndezve-Old Testament. Saka Jesu ane paakataura here nezvazvo. Jesu achivadzidzisa, anovadzidzisa sevanhu vakava educated already in the Old Testament. Saka anobva ati, when you pray, over ati when you fast, over ati when you give. This is the Beatitudes in the book of Matthew chapter number 5, between 5 and 7. Pane inonzi sermon in the mountain. Arikuti when he's talking as if he's addressing people who have got the knowledge of this subject already. Kuti guys, ask kuti if, as if you have got an option. Arikuti when, you know, but let not your left hand know. So he spoke about altars because Argus address vanhu vanga vari educated already about it. At one point they came unto him. They came unto him. Amen. Okay. But hallelujah. But I need your foot here. Sumugai, the vat, Kanzi, should we continue giving Caesar the taxes and all? Kanzi, give me the coin. Verengai coin Elizabeth, HDG, FD. Queen Elizabeth. There is an inscription that is there of Queen Elizabeth. And he is saying, okay, give to Elizabeth what belongs to Elizabeth. Give God. Create the altar that belongs to God. He's talking to people that have been educated on the subject. So he's saying, you don't stop. Caesar. Pay your bills, Kanzuru. Create the altar. Pay the school fees and also create the altar. Fire. Fire. Yeah, these things, there is Zanga Zaka Womas and Nakubadara Chegumi church. Yo. Give Caesar what belongs to Caesar and give to God what belongs to God. No, this is the bread to eat and this is the seed to sow. All right. And the New Testament, I'm closing now. Chapter number 4 of the book of Acts. These guys were serious in prayer. They were actually prayer machines. Ndovatarume isusu hatichadi zvekuita administration zvekuenda kumapoto hatichadi. Sarudzai varume vakazadzwa namweya mutsvene, varume vanotya Mwari kuti vagozonobikira mawito. Sei pari kuita criteria yevanhu vanotya Mwari vakazadzwa namweya mutsvene kuti vanobikira mawito. Vaziva vati vakangopika any man in church mawito anonzwa nekuitwa vakadzi. Kukanzi tsvagai varume vanotya Mwari vakazadzwa namweya mutsvene. Vaita administration. Pakatoselectwa vanotya Mwari because mawito kai. Amen. Chinzwa. Saka vanga vasikadi kudistebwa muprayer nekuparidza evhangeri. Chiona mavakiro avaita altar. These guys were dangerous much. These guys were dangerous. Shoko raMwari rinoti pa Acts chapter number 4. They were selling their houses, their fields,
creating altars in church in the New Testament. Saka Jesu paakaenda pamushinjikwa, zveropa remombe nemakwai zvakabva zvapera. Mwari vanga vasingachadhimandi ropa remakwai nembudzi, vanga vakudhimanda your DNA. No, your DNA, your sweat, your DNA. Mwari vanga vakuda iwe manje. That's why in the book of Romans, chapter number 12, verse 1, it says, I beseech you, brethren, that you don't be conformed to the things of this world, but be transformed by the renewal of the mind. Take your bodies as a living sacrifice, holy unto God. So he wants now what comes from you, from your body, which is your sweat. So where your heart, where your wealth is, that's where your heart is. Saka zvaunenge washandira ndozvine sweat rako. I'll show you something. I'll show you something. Ukatora mari woipa munhu anoroya, anotora mari iyoyo onoisa paaltar yake, onotanga kutaura kuti nekuda kwemari iyi Georgina haasi kuzobata mari kubulawayo, ari kukuroya nemari, nekuti mari iyi wakaishandira ine sweat rako. Saka muroyi ari kuva ne-access to your DNA because of what you have worked for. I told somebody when I was at one stop shop, ndikati mubereki wako ari kukuroya. I was given that prophecy by God. Kana wafunga kumupa mari, enda kumusha, tenga magrocery raanodya, but usamupe mari direct. Kana wafunga mari direct, it was a prophetic word from God Jehovah. Usati wavapa mari, vakumbira kuti mama ndokumbira kuti mundiwachirewo hembe dzangu. Pavanokuwachira hembe, wakuvapa mari uchivabhadhara kuwacha kwavaita. Pavachatora mari yako vachida kunokuroya, vachanoroya sweat ravo because it's no longer yours, but it's now it's her sweat that is on the altar. Am I speaking mysteries here? Am I speaking mysteries here? Watch this. So varume ava vaiuya vachinotengesa. Now yanga isiri mombe, vanga vasingachaisi paaltar mombe nembudzi, vainotengesa mota, vainotengesa dzimba, vainotengesa mombe. Actually vainotengesa mafield, mapras, vachiuya vachisarenda paaltar. Mufundisi Peter so vakabata mabhuku ari kurekodwa muchechi, vakati maleaders ese furai pana patoni, vamagande 10 chairs, vazimbume 10 chairs, vasivanda 10 chairs, vamashengele 10 chairs. Mufundisi Ereda Ananias ndobva vapinda ne-altar sacrifice. Mai Ananias anoziva zvinoita vakadzi vanosara kumba vachita makeup. Amen. Ananias ndobva auya ne-altar sacrifice. Paneke sacrifice ka apa vanga vasina kutengesa huku, vanga vatengesa munda. Paneka sacrifice, paneka step ke munhu anenge apa zvakakura muchechi, so ka step kanochinja. Envelope yanga iri loaded mwana wamai, isingafemi. Fundisi Peter ndobva vatarisa prophetically, akati Ananias,
ndo zvese here zvamuri kuisa paaltar zvamapiwa naMwari. Ndo zvese tatengesa munda wekunyama yendobvu watengwa chop chop, tikauya nealtar kuchechi kwaMwari. Kwanzi wadarireiko kunyepera mweya mutsvene? Pakangonzi wadarireiko kunyepera mweya mutsvene, Ananias akabva dona pasi akafa. Pane vari panapa vari ready izvezvi as we speak about this altar, vari kuti I cannot afford. Uri kunyepera mweya mutsvene, anozviziva kuti you can. Let me not go deeper there. It will seem as if I'm threatening people. Pane vari ipapa vakatotarisira kuti aina izvozvo participate. I can't afford. It's okay. Watch. There are 3 dimensions of the Godhead. There's God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. God the Father specializes in love. He is love. He is liquid love. God the Son specializes in forgiveness. The God the Holy Spirit specializes in the vengeance of God. He is there to execute the judgment of God. Dai Peter akati wanyepera Mwari, God the Father. Dai Ananias asina kufa. Dai Peter akati wanyepera Jesus Christ. Dai Ananias asina kufa. But pakango mentionwa the Holy Spirit, kumentionwa kutsamwa kwa Mwari. Ndosa uchiona kuti the Bible says you shall not grieve the Holy Spirit. Apana you shall not grieve God. That's why the Bible says you shall not lie to the Holy Spirit. The Bible didn't say you shall not lie to God. The Bible says you shall not put the Holy Spirit to anger. The Bible didn't say you shall not put God to anger. Because whenever you put the Holy... can I bring it on here? That's why the Bible says the only sin that cannot be forgiven is blaspheming against the Holy Spirit, not against God. Kwanzi, mweya mutsvene akangomentionwa pamentionwa the judgment of God. Ene ndofara chinwani kuti Jesu paakaenda akati ndichakusiyirei chimwe chinhu, mweya mutsvene achauya pamusoro penyu. Saka iko zvino wazadzwa namweya mutsvene, abata iwe, abata kutsamwa kwedenga. Ndati abata iwewe, abata iwe, abata hasha dzaMwari. Inzwa, vanonyepa presence yaMwari havatakurwe kana vafa, vanodhonzewa. Saka vanonyepa presence yaMwari havatakurwe, vanodhonzewa. So akadhonzewa achisiya pane malines achidhonzewa, panofanirwa kusara pane evidence. Mai Ananias varuziva kuti aendesa altar kuchechi, yaenda nadedhi. Stebhala yealtar hombe. Fundisi Peter vakabata mabhuku. Mai Ananias kanzi president, apostle, president. Amen. Kanzi ishuwa here kuti mauyisa yes. Ishuwa here kuti mauyisa yese yamatengesa nayo. Varukadzi vanobva kurumidza kuti God is my witness. Kanzi kune imwe yasara kumba. Muri kuona malines aya ndemurume wenyu afa manje manje akato hey, Mwari vari kusvika. Guys,
Guys, amusi kuinzwisisa nyaya. Ananias na Sapphira. Your sweat, your DNA was supposed to die on the altar. Since you have desired to spare it, now it's you who is dying. They're not getting what I'm saying. Your money was supposed to come and die on the altar. But since you have decided to spare it, it's your business now that is dying. It's your marriage now that is crumbling. It's your children now that are failing again and again because you have decided to spare what you were supposed. Anana mika mayaso paranto sheke manakiso varato. You were supposed to bring it on the altar and it was supposed to die. But instead now, Ananias and Sapphira, dimi magu. See, vana zvangu zvinongoita zvidhakwa. Semurume wangu asingabatika habvi mumagirlfriends. Iwe varume chaichavo vari kukundikana 1, iwe wako sei achiita 7, 7, 8, 8. There's something that was supposed to die that you have spared. Fire! Fire! I'm closing, church. The book of Revelation, chapter number 5. Takunopedzisa Bible manje. Kwekupera kwara. Chapter number 5 ne chapter number 8. Kunonzi, these are the burning incense, the prayers of the saints. May I have Genesis, Revelation chapter number 5? Is it verse 8? Revelations 5 verse 8. And when ye had taken the book, the 4 beasts and the 24 elders fell down before the Lamb, having every one of them harps and golden vials full of odors, which are the prayers of the saints. Ma 24 elders chavakamirira kudenga vakabata ma vials, ma bowls, makazara minama, inonzi the burning incense, the odor inova kuti zvinonhuhwirira zveminamato kwevana vevanotenda. I thought that God answers words. God doesn't want to answer words. He answered the smell of your prayers. God, unonamata mwari makareba semtanda webhasikoro mwari muri zienda naiko yenda uchifunga kuti anonamata mabig vanopindura mabig words tofia. Mashoko ako anotorwa naMwari nekarekta yako nesacrifice yako zvoiswa paaltar iri kudenga. Cornelius, minamato yako nesacrifice yako zvasvika kudenga. New Testament. New Testament. Bhuku rinopedzisa mabhuku ese. Repeat again. Takupedza Bible. Oh, ndavhara Bible. Dzokorodza. Now when ye had taken the scroll, the 4 living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb, each having a harp and golden bowls full of incense, which are the prayers of the saints. Full of incense, which are the prayers of the saints. Saka kune imwe minamato isiri kuqualifya kupinzwa mumadish akabatwa nemangirozi nekuti haina sacrifice.
minamato yako iri kunosvika yotanga yabatwa nema-24 elders yozo vovheta sekuvheta kunoitwa matestimony, vovheta kuti testimony inoqualify here kutaurwa pawo. The 24 elders, they are educated, they are much very learned. Vakatoudzwa naMwari kuti ukaona prayer iyi isina sacrifice haifanirwi kusvika kwandiri. Zviri kurwadza. Amen. Ndipeiwo Revelation 8. Iri today. 13-14, right? Iri today. Revelations 8 from verse 3. Verse 3, yeah. And another angel came and stood at the altar, having a golden censer. And there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar, which was before the throne. Kudenga kunotori neimwe manje altar inonzi golden altar. Koita manje ngirozi yakabata censer. Inotanga kusenza kuti prayer iyi iri kuperekedzwa here nesacrifice. Prayer iyi iri kuperekedzwa here nesacrifice. Okay, haina sacrifice, ngaigaro. My God. So pane yako yese wakatsanya nekunamata yakasvika here kusenza. Nabatsira mwe munenge nasi. If I helped somebody today, from today all your prayers are going to be answered. From today. Unozaira kuti Jesu haana kunoita victory. Kunyanga kadzinga madhimoni akaita sei. But haana kuita victory kusvika iye aenda pa altar a sacrifice.